Saka hizo butsi dzodzi ndo dzarundo dzo ndo dzichasolve here ma problems pano pano. Iwe, butsu dzangu ne ma problems zviri kupindirana pano. Ah, buti sikuchecha kuchaendeka kuti chimotsvenyirwa nana maibhule. Ah. Iwe, uri kuti butsu yangu inini nenyaya dzeinze kuchechi nana maibhule. Zvikudzidza napapi kuti sitakatangirana kuvakana na my blesses inema izvine zvivaibvaira kuchocho kwachoro kuti vakanotenga masimbi ema window frame avo vakagadzirisa iwo uri busy kuita zvesimati pana tichagara mbudzi here isus togara mbudzi izvine zvichesvika pakutangirwa na my blesses ama ina ndisoda zvekutangirwa busy ndikatongotangirwa na my blesses kuvaka chokwadi I am doomed I will be doomed ah atsi Nigeria zvazve competition here ha iwe donye yongo yokapinya misira kumizi kuti zvizonya iyo Nyebera, but it's in a chadas of Roger, and the chadis of Roger. Eh, Danita and Roger. There were rumor munitions used to go to our country of days over. What to touch the massing be one who do where it is a gum derar passes, passera. What to rain me marry? Who it is as you till an acapinto? In my marine gasar, who for Tongo Tower passed the animal of Anuzano Gona, the good is any Girkiris, who would tell and I wait punish or whose resident and chadas of Roger and stumbled as you. Iwe, zvokuswero tsvagawano wakawandisa vakadaro zveiko ha? Mukore uno. Ha? Iwe usati wanzwa kunzanzi too many cooks spoil the ningi the uyu inonzi chii? The uyu. Inonzi chiko tsuma yechirungu. Hai, zvetsumo dzako handina basa nazvo zvine botezi. Ini chandiri kuda kutangira maibhuri kuvaka. Full stop. Nai. Hauzivi kuita. Hauzivi tsumo dzechirungu hauna kuita ma proverbs. Utotaura uchitoseka ini ndiri serious kuda iso botisika. Botisika. Handisi kuseka iwewe chera. Nyaya ndiri kuseka panapa. Ndekuti problem yako yauya nayo ikai. Ndakaigaira kare kare. In my thoughts. Ingondweli. Nagai gaira kare. So until we go and the polisher boots would I so to end up on a poor quotation. Yamasimbe. Aiwa. Anyway, she has always got out of the Zimbi, also Sagamun and where it was Sagamun and also fitira. Sakapera kare. Kune anonzi Aluworks shop fitters. Runzo, it's Zoinian Zizemar Minium projects. And it's one of my window, I come as one of Kunaga. My window, eh? Iwe. Akaita se apa zimbare pakona here aluminium ai. Yenaro. We Aluworks ka shop fitters ka ndo nyanzvi manje dzema projects e aluminium. Iwe. Vanoita zvese kubvira kuma sliding doors, ma hinged doors, ma window ya tiri kutaura iyayo, woti ma ceiling zvakawanda kana. Ah, this chivonyera watanga kuda kuto foya ipapa pakuda kunyepa. Ino ndizvide munhu anondita mubharanzi mufoti ndo. Undudza kuti munhu wananga ite zvinhu zvese here zvanyepa zvimwe man. Iwe chera ya kambani hombe asi munhu wani kana hokomana ikambani wanika iri hombe wanoita zvese izvozvo urunzo ndidzo nyanzvi pwana pauya pama projects aluminium nei putis kusaka wainyararirei uchichengeta important information yakadai so uchitadza kundudza handiti ndikadai ndakabvira kare kutovhera kuchichi zvino ndakatangirwa kuvhaira ini zvangu ini sorry chera ndaida kukusurprise chera handiti handinombokupropose takakutanga nekuroorana ndaida kuya nekotation ndosvikoti tara ndiri paibvihwani Buti buti. Yeah. Aiwa, apa magona baba mwana. Mm. Iso zvata kuita ka. Toda kuenda tesi. Buti si, toda kuti kana tendeko kunopiwa quotation yema window frame angu e aluminium. Quotation ndiyo ndirova ndatora. Ndoda kuenda nayo ku church. Vanondi guta gore rino zvokuti my bible vachasvotwa chitaka. Asi chavaira. Asi ku church kwenyu kundeko competition hoku mani. Aluworks, we are trusted professionals in aluminium construction projects which include window sliders, sliding doors, office partitions, shop fronts, facades, ceilings, fitted cupboards and trellis. Visit our offices at number 288 Samora Mashiao, Isli, Harare, or give us a call. Aluworks Shop Fitters. Aluminium is our passion.